tinokuchingamidza pano pa Sly Media TV apo patinokwigira zvirongwa zvakasiyana siyana. Ini zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa Rudenya. Nhasi tatiregai timboshanya kuHarare Central Prison uko kwatoda kumbonokurukura nevasungwa vari munzvimbo iyoyo kuti timonzo kuti chakaita kuti vapinde mumajeri chii. Mukoma tinokuchingamidza muchirongwa chino. Nesiwo tinofara makadii henyu. Vandikutaura nawo vanonzi mukomana. Brighton Makelele. Okay. Mukoma Brighton, tida kubva kwekutanga kuti mhosva yakakupinza mujeri imhosva yechi. Mhosva yakapinza mujeri imhosva yema robbery, armed robbery. Okay. Mibe vari kuona vangangoda kuziya kuti mhosva iyi makaipara sei. Chii chakaitika? Mungangotsanangura kuti zvakafamba sei kuti munge muchizobatwa mune mhosva iyoyo. Okay, chaka nyanyetika tiri pamhosva idzi ndechekuti tainofamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Tiri kuMarch Central kuna Namvurwe tainopinda mudzimba dzevarungu then tichinonodi tichinonovatorera zvinhu zvavo. Saka mukuvatorera ikoko mari ikoko kwaizosanganawo netsaona zvekare sokuti munhu panogona kutoita rufu kuti umwe mupenyu womunhu waitodini. Waitu parara mugorera 2010. Pakazoita kuti munge muchipinda mujeri chii chakanga chaitika? Makanga maenda kumba kwani? Okay, chakazoitika ndechekuti takaenda pa Nemurungu anonzi Wakefield Clive no je Murungu atakanoendera taenda ipapo takanonosvikapo tikanonopinda pamba pake. Nguva yakada unonoreakta akabva abatwa kudaro akabva ramba achinoita nharo sekuda kuramba kubuditsa makiy sefa then wandanga ndinaye akabva anomurova nebanga nechemumbavu achibva amutonyarara ipapo chivatatora mukadzi wacho tasunga mukadzi wacho ndobva ati tino makiy ari pasiri pepicture frame. Ndova ati pa picture frame, makia yayo iri pa picture frame. Tvatano kinora sefa, tichibva tatora mari, tichibva taenda. Mukaenda kwatakaita, mumwe watanga tinaye, akazonotora diary, raive riri musefa imomo. Ndobva tatoenda. Taenda kudaro, panotiperei mazuva akati raudzirei, hatina kuziva kuti kwatabva kwakatosara kwakaita mufi. So mapurisa wakanga vakuita sei vakutsvaka. Saka mumwe wangu watanga tinaye semunhu akanga aine mari akaraudzira zvake angasisabatike pamba. Saka so nemukadzi wake angasadi wasisawirirani. Saka mukadzi wepakunonotsvaka-tsvaka ndopa akabva anoona chidhayari. Saka dhayari rave riri mafoni namba. Saka mukadzi wacho ndobva anombozama kudi tora namba dzemudhayari miyamo achibva anofona. So kufona kwaakanonoita namba dzei dzakabva dzanodairwa nemukadzi wacomprenend anowe mufi. So zvadaro ndopa wakabva aenda kunomhanara kumapurisa kuti ndafonerwa nenhamba dzakadai. Saka hamene kuti vanhu vacho mukaona kupi ndokutanga kutreswa kwatakaita. By the time iyoyo varume ava vandandaparanawo mhosva vakanga vatoenda kusouth africa. So ini ndindaenda tosara muno muzimbabwe. Wachabva anoenda kune mukadzi uya aiva ine dhayari. Saka asvika ikoko mukadzi uyu akabva anotaura kuti anomurume wangu hapo pari zvino but pane vaiparanaye mhosva so ndaive ndiri kubhindura. Ndobva mukadzi anondifonera inini ndikati anondiriko zvikanzi anomwana asi kunzwa zvakanaka mukome wenyu hapo but inoti kuti brother zveropa rimwe chete but sekungomukudza chete bedzi. So zvadaro akabva anonditi mukomo wenyu hapo mwana arwara but iri tipi yekuti ane mapurisa ehomeside. So ndikati ai orit ini ndega ndidini ndiwe ikoko ndinoti zvakamira sei. So iwo vaigara kuguruve ndatinochitai tosangana muchi mumvuro aiwa isinyaya ndibva ndasimuka mubhindura ndichienda kumvuro. So ndichinonosvika kumvuro ndopandikabva ndadi ndabatwa
ndopanda katanga dato dini dato batwa ipapo so ndabatwa tava ipapo tava tenda kwakaparirwa musha tava tanosvika ndimakapara ndiye chokwadi hama ndizvozvo tisakapara kuva mwako vari kupi ndikati handizivi kwatogara kwakadini kwakasiyana siyana mukadzi vachibva tano varume vakaenda kupi South Africa taive 3-4 ndichibva ndazoenda kukoti ndaenda kukoti ndichibva ndanotongwa ndatongwa kukoti ndakatongwa 20 years maybe tisati taenda kumberi pamakafonerwa muchizonosangana ne mukadzi weshamwari yenyuwe muchizoona ane mapurisa chakatanga kupinda mufungwa dzenyu chii no pakano mai guru ava panguva vari vega handirambozivo kuti ndichasangana nechi nepurisi pati ndakatozoona ndatodini ndatobatwa chii bhandi ndopandevo ndatoona kuti hafirimu radi radhaku mawana atomeshi maybe ndingangokudzosere kumashure mukuti vamwe venyu vakanga vatiza vaenda kusouth africa because vanga vane mari zviro kuti pamakapinda mumba memurungu uyu makasiya mamubaya mubva matotora mari mubva maenda ndizvozvo chaizvo akatosara akafa takatora mari nemamwe maelectric gadgets atikanotora imomo nezvimwe zvakasiyana siyana zvatikatotora imomo mari yamakatora inge iri mari takatora 13,500 saka pakuzosheyana kuti vamwe venyu vazokwanisa kuenda kusouth africa imuchisara makashiyana mari pamunhu yekuti ivo vakakwanisa kuenda kusouth africa ende imi makasarirei zvazoita ini ndaive ndisina urongwa wekuenda kusouth africa ende handabva ndada kuenda kupi kusouth africa ndaitoti ai muno muzimbabwe zvangu zvitorichi zvitori right saka zvazvinoita pachitsutsi pakunonosheyana mari paipai pane kudzvanyirirana kunenge kuripo pachedu isusu matsotsi handiri muri kuona zvaitika ndezvekuti umwe anenge chiti ini ndashanda pakaraudzira uye achiti ano ini ndindayadai saka mari chayatingati ndototari figa yekuti uyu angapiwe ndinganyepa allright imi makapiwa mari ini ndindapiwa 500 pa 13,000 ichokwadi ichocho because vakatora mukana wekuti ndive ndiri mudiki saka panguva iyoyo zvaitodini zvaito pa500 ravakatondipa munguva iyoyo kusati kwangu zvava zvitorichi zvava zvitongori zviri right ndaiona sekunge zvitorichi zvitori right ndingada kuziva kuti manga muri vangani pakuti imi muzopiwa 500 kubva pa13,000 taive 3-4 zvichireva kuti pau4 wavo vakabvisa 500 vakapa imimi pau4 wavo vakashiyana 13,000 kana kuti pau4 wavo ipapo pane akaona mari yakawanda kutodarika futi vamwe pau3 wavo ipapo ndinodayira kuti kwavakazonoenda ndodayira vakatozonoshiyana mari dzakasiyana siyana kana dzakawanda handizivi but ndakangopiwa yangu mari yekuti pangu pandashanda padini papera ndokufamba kwazvakaita ipapo todzokera pakuti mazobatwa nemapurisa mashoko akatanga kutaurwa namaiguru muchinzi dzvi nemapurisa kunzi takubata mungori kana mangobatwa imadaidzirwa nzi mwana ari kurwara vakati chii ivo vangoti vanhu ava handivazivi vauya kumba ndivo vanditi zvoni ndikufonerei mugoni kusangana navo ndivo vari kuziva zvavari kuda kwamuri kuhama dzenyu dzichizoudzwa kunzi Brighton asungwa vakazvigamuchira sei no inini yangu ndakangobarwa ndiri 1 so baba vangu namai vangu vakashayika vangu mugore ra2007 so ndaigara ndiri ndoga ndave ndisina ko vana gogo vana sekuru vekwana mama nekwana didi no havagari muno muzimbabwe vakabva kumalawi vachiuya kuno kuzimbabwe ndio matauro yavaiita mukuya ndakange ndichidini ndichikura nao mapinda mukoti makunzi makutongwa nyaya yekuti makapiwa $500 kubva pa13,000 pamakapinda mukoti muchinzi wakuenda kukoti kunotongwa kunzi uri kupiwa makore akati
Mainzi wa sei? No, daitu rwaziwa. Semuna akanga kuri kutanga kusungwa. So ndaka zo rwazirwa. Saka ini ndatu sungiwa ni tumati shoma shoma tu kandadi. Tuandaka piwa. Ndaka janyirirwa. So ndaka ngendine kubatikana kwa hindi. Kwa hindi rwaza munguwa hiyo. Saka ndaka mgo zungu. Tambira utinu ndosu ato wepo. Chiva nda ato. Mchizonzi mkoma Brighton. Makorenyo ama tongero wa 20. Yoru muno kuta usatu wambu gara mjeri, usatu warara ma life yoyo. Makanzi kwa segi panguwa yoyo chinzi. Maktobuda muno mchenda kujeri for 20 years. Ndaka tinge ndato mbufungo wati maya kuda upenyo wangu watu dini, watu perira ipapo. From 2010, ndri mjeri, kusika gorira tava iko zvino zvirinori andaitarisira kuti ndingasvike ndiri mupenyu. Kubva 2010 kusvika nhasi pane here kana tingati pamwewo ukama akazongonzwawo nemakuwa maybe vari kumalawi ikoko kuti Brighton asungwa kunoko pane here akamboya kuzokuonai? Ano kwete hapana asi kutoti vanotondibatsirawo tiviri hapo iwe. Do I not go on the battle of Pano de Pab? A Wagawan or no one now, Shukani Siro, Anoti, Anoti Batrao. Ne Mitambo, Mitambo News and Great Quapanapa, Segu Tamba Borek, there's a note into Tamba Boreshka, Saga Gatambo Bora, Munuzungono, Samu, Shakushanti, such as Gatama Sipoko Gate, Matito Brush, Chichi, so tell Titingo and out to the Batsrik. Ndongo kutusai mashiri mbichani. Mazo sungwa imi muri mega, imanga muri fo. Kwa mwavenya hawa, waka subatu wa wele, waka uya mjeri, kana kuti. Icho kwa adi, mgorela 2014, taka zona shikari mapurisa iku mfuru. Wachi zona shika, driku maximum, muna October. Wachi taro tinu wa mwaku taka adi, taka wabata. Then wachi wa watu unwa ni marubari. Ndivo kwa Sara Meda. Mugorera 2016. Wakavu wa inda kituwa ni High Court. Tese pa mwichete. Chivatatanga kuenda kwa High Court. Nyaye ya kudini ya kutongwa. So, nini utotongo tenda umwari. Takafanda nu rasiru wa mosha. Nukuda kutawura. Ni pandaka ngenda bata mungu ya tanga tishidini. Tishipara mosha. So, wamo wangu wakavu wazo nutongeru rufu. Tawara kwa ndiru kita kuno kukari mbiu. Wakatongeru wa rufu. Wari 3 weeks. Saka munonzo kwa sei kuti pekutanga makasungwa muri mega shika kubatai. Nao wamuvenyo wazo uya wasungwa na mvavanzi life in prison. Makanzo kwa sei. Ndi toto ngoti ndesha ashi. Hakusiku kuda kwangu kana kugona kwangu kana kusika kwangu. Pati jimu shaka ndaka ngendaka tungo tariru waona na musiki. Nukuti kuti ndingati ndini wenyama. Ndinganyepa asi ndakatongo tenda umwari nokundi chiridza gungwa dzugura ndakange ndakatarisana naro rokutongerwa rufu so handina kuzotongerwa rufu saka pa 20 years dzamakatongerwa izvozvo masara nemangani so zvazvinoita ndasarwa ni 8 months sekuenda kumba nokuti kukoti vanobvisa then wozouya panapa vozokubvisira saka when ndaipika 15 years. Saga ndasarwa 8 months tikuenda kumba. Ndidaira kuti August tinenge takuenda kumba. Saka munzwa sei manje kuchitanga kuverenga kuti munguva yakati ndienda kuenda kumba. Munonzwa sei? Ndiri kufara zvisingaiti ndosaka matoona kuti ndatozvipira kuti regai ndiye chi ndiye panapa kwezi ngadai ndisina kuzvipira ka ndakabatikana. Ndiri kutenda Mwari zvakaraudzira. Zvokuti mufaro wandinawo zvokuti pandichazonobuda jere musi wacho wakwana handachokwadi kuti muupenyu hwangu ndichazofara semafarira andichaita ipapo ndabuda jere. Saka mukutarisira kuzoita chii kana muchinge mabuda mujeri? No, tabuda mujeri ndinoenda kuworkshop zvekare. Ndinoenda kuworkshop saka taingodzidzawo mechanics, welding. Negu panobita motikari
Saka ndinodaira kuti zvogona kuzondibatsira ndachi ndapanzi because ya zvamamanje achitsotsi kudhara amuchadzokorodza futi mawani ndakachiridzwa kapagungwa dzvukuye anga ari mawani okay mkoma Brighton ngatiti nhasi maita mukana wokuti maybe hama dzenyu panazoudzwawo akauya kuzokuona ikunoko mashoko amungada kuzovataurira ndiye kuti chii ano andingati ndigarwadziwe kuti sei vasiri kuya zondoona andika hazvindirwadzi hazvindibati why because ivo vari kure plus handivazivi zvekare andika why because ndarongo kangouya kubva uko kazvino kare namhomzi kuno tobva vazongoita winini waita winini hapana kuzoitawo kana munin'ina kana hanzvadzi dzamari vazotorwa nenguva saka nditarisire kuti ndinosangana nehama zvekare hama nditongori inini aiwa apapa pane vanhu vakawanda vari kuonaka ngatiti panazoona vari kwavari ikoko ombva vati Brighton mwana wehama yedu kauyu vaka zvinonetsaka zvokuti tiziyane zvokuti ivo vandiona pa TV andizi zvinonetsa manje panotora nguva yakareba kuti tinyatsonzwisisana zvamamanje kuti tinyatsonzwisisana panotinetsei kuri kurituirwa hangu ini pamwe mukoma wavo akasei avaudza kana kuti sekuru vavo pamwe baba venyu vangu vari baba vavo vakasei avaudza kuti ndine mwana ari kuzimbabwe vasati vafa panotinetsei because ka ivo vakandibereka ka kubva ndichikura because ndakaberekwa mugore 1983 because it's done 40 years. And is it? Wabereki wangu wakafa ndine 25 years. So ndine 25 years. Zvawanditaurira zvese handingazvikanganwa. Handingatadzi kuzviziva. Ndifanira kunge ndichizviziva. Saka ivowo ingadai kuti vakataurirwa kazvikare. Vaine chido. Vaigona kudini. Ngonditsvakawo. Saka ndikazoda tozotsvakana nokuti ivo vandiona pa-TV. Kudhara. Zviite izvozvo. Aiwa, hazviite. Zvamamanje. Hakudhara because ndakatongoendawo panze ndakutongoita zveminyati yangu zvisiri zvekunobata 221 because that 221 21 mawani tuko kutyaudzoka futi mawani zvamamanje mawani pana babhasi pekudzoka zvekare okay mukoma Brighton now takuya mune zvamakadzidziswa unana gogo nana sekuru zvamungati izvi ndozvandakadzidziswa ndiri mukati meusungwa zvekuti kana ndabuda kunze ndoda kuzonoita ABC chandakadzidza ndiri mukati meruno jeri chii no zvandakadzidza pazvidzidzo zvandaiita ndiri kuworkshop zvandakanyatsobata ndakanyatsobata welding zvekuweodha ndozvandakaona kuti hano ndiri mazviri kunyanya asi bhora zvekare ndandiri mariri but nekuda kweage manje aichandibvumira saka kubhora ndamboisa paritivi ndombonotamba nezveweldi ndikaonawo anondibatsira ndapanze zvekutangisa kuti ndakutanga kudi kushanda because even kana zvekuedha magedhi kutanga kutogadzira gedhi masliding gedhi aya ndogona andimazvona kana kugadzira mawindow frame chichi ndotodini ndotogona zvekare se ndikatongowana anongondibatsira panguva yandichabuda iyoyo ndidaira kuti zvinhu zvangu zvofamba zvakanaka saka mashoko amungada kuudza vana sekuru nana gogo vari kukudzidzisai munomu zveworlding izvozvo zvebhora mashoko amungada kuvaudza ndiye kuti chii ana gogo ava naana skuli avakava aiwa ndinovatenda nekuramba vakatidini vane mwoyo une rudo nemwoyo une nyasha because isu takatorambwa kazvamamanje anditi but ivo nekurambwa kwatakaita ka vanotongotitora vachitisa pai vachingotisa padhuze nesu amaiva zvikuru zvinhu zvonzwa iwo zvinhu zvonzwa iwo kuti urareme zvakanaka panze 1 2 3 4 5 zvinhu zvako zvekufambira zvakadini zvakanaka saka ndotongovatenda nekutibatsira kwavanoita kutibvisa mune zvakaipa vachitiswededza kune chakanaka saka mukoma Brighton ini nhangu ndinda kuda kungoziva saka muchibva muno muri kumva maenda kunoroora here kunze uko kana kuti muchatanga mambongwavha ngwavha moita sei zvamamanje ukasika kuisa padheni ka kudhara totombopaka because
kazi ndofuti wani pressure futi maize wani kamika speed ke pressure kuti yoga unozo pesa futi kuti dama rikani borowa one shot pa unonorowa one shot pa pofiri munadi kati hako akuzoka futi chi pana pa because ndine vamwe wangu vandiri kuona vanongoenda vachidi vachidzoka pa makore andagara ndiri pana andi mazvona saka kutozotora mukadzi dombona futi kuti ama ya boy rikani this boy was the attempt to impede was the ama ya boy I am a manager. I am a drug. Saka zvichitsotsi anga vasiye zvavo kana vachida ane pfungwa dzekuda kunoba anga siyane nazvo ngatiita zvinhu zvomubatsira mumaoko ake kana aine mukana saka mukoma Brighton muchibuda munobuda makananga kupi kumba kumba ndekupi nokumba kwangu kubhindura uyanga itori mamutori nemba yenyu yamaitogara ine zita renyu imimi ichokwadi icho Amadzadiwa ndofunga mazvinzwira nyaya yamukoma Brighton chakaita kuti vapinde mujeri nemakora vakatongerwa pati mukoma Brighton vane rubatsiro rwavo rwavari kukumbira kuti kune vari kuona veruzhinji rweZimbabwe vanokumbirawo zvakaita sesipo dzekugezesa mafuta ekuzora dzingave bhutsu dzekupfeka kana hembe kuti vakwanise kusatseneka vari mukati menzvimbo ino ikezvo ino yave nguva yekunaya munhu unongochida kupfekawo zvinodziya tichiti isusu seSly Media rambai mchingo subscribe mchingo like mchingo follow kuti musarasikirwe nezvirongwa zvatinoisa pano paSly Media tinoti building bridges.